Bom, vamos Yes, zvirise go Mr. Clinton. Aya, zvipo. Hanzi kuchena nasi. Aiwa nasi unozayizi musi wedu unozawandonyanyo tapirirwa nawo. Unongonidzvinira ikirinzo musi kana wasvika. Nasi makaona. Saka nangogaya ndikati no. Saka ndatanga kubanda bhotoro bheta ndibotenda timu nemafesi zvese nehameki. Vanotidzira sadabanda bhotoro. Bosi unozvimwe unozokanganwa kuplata manje kana kuti asi. Unozobanda bhotoro wangofanira kutsvanikwa kutotsva mitire. Unozongozvikondorora. Bosi akazazvikondorora chenotoonekwa uchitoko runutu. Wakabandwa nebhotoro. But kwazoziva kuti zvinomuchapurira kuti nzinwe. Notichapurira kuti tizoita kuti akutsvana. Waugonereka mabasa. Aiwa vari kusipaka. Saka ndangoti nguva ino ndikati ndamukuna mukana ndikototenda. But first and most manje tanga kuna mablango. GhettoCrown king. Wanozamunika amenoti zvichetirire zvinhapi kuti akarigaya sei. Bosi unazati iri dhambija chaizvo taita sei. Aitomedera zviri zvinhapi chaizvo. Alright. Zvinapi zviri kukosha kudai zvinapi. Pesi pati banda bhotoro tiri kudai zvinapi. But ameno takazaya nemunyato wesemting manje kuti agwamurechi. Mavidai. Achita no gazi zvati kuda zvinoda evidence kuti ramangwana kana wakuzojamuka kuti chi tongo player chi sinaone mazana ese novhengo kuti kwasi novhengo player vakachimbi kuti una kwango jamuka kuti wakadai pose unenge akaplaya kwaka saka kana sine evidence kupiwo lazo unenge akatotsva futi kuti kokasasa unozvikedza unenge akatotsva mai saka inobva yautiza sekuti jetiro unozomagaira akanoti rakutozotapirirawo nevamwe vanhu but jetiro ingoitirwa turi kuti inozoita evidence kuti zvafana kuti parakakirara munhu anobulanga anongokanda fasi jetiro racho rakaita kuti mulingi navanhu vakawanda futi akutotilingisa tatoona kuti zvese zvinotoita vanotiitira vaya amachatomahameki handirikoni kozvisaga kuti hameki unongobvira paundanzi ndiwe kumusha kana kuti akazozvarwa nameka posi kanotobhula zvizondiitira wato bamukuru kana uri pano watobamini tichingoendedeyo chimoko chakuda kutoriswe nagule zviri sese sakona zvetera chorega rinodadisa kuti ukamedu unenge watokongeretiwa hamana utozona ngamapanisi dzaanofofona ari kutotsva mitsira ari kwautapa manherikinzi autauka uri kunyari mbishi akupeka kana sendi munhu iye akataura izvo aiwa ndopanozoonaka munazorwadza ako nakubanda bhotoro manje akunokoma kudanzako chinati wakandora kubanda wega kati kwavanakanamba zvinapi paudanzi vandakautohwela uchidanzi ndiri kutsva material ndazoketa vanhimi zvidaizvo vati wakuda unobvunza ndikuda kubanda bhotoro racho sei ndozondochi ongori wakapansola chete uchiti plaster but nawe zvinosvika chi ola kuchibanda bhotoro sisatati mablango GhettoCrown aiwa akapenga ende utoti kune timu dzinosimisa chanira rambe mchichini bosi jeti rakagara nemablango aiwa rinodadisa ene handikubhaize fanike ndotapirirwa zvangu chero kune vanoti maina futi pasemtingi baba ndaramba kune obvious ka bosi pakumaina wanze patinonakisa vanhu ndikada kuona zviyo zviri kufamba sei saka siri chaniramba ichienda mberi saka aiwa tivatsve zvekuti hanzive nazo maina zvavo zvekuvhurika toanoti mavhurikomu mai utauza kuplata zvako unodzona uda usikori mainana nemwe munhu kuti andamona achibanda bhotoro ari pasaka dati ndonobandira kwauri kudayo kana kunini tine maposto nemagosti atinoitira mazhitedi kana itira zvinhu zvede ndasi mahwambi kusika totobanda irongoro yaringa rakandwa atombozvika tiri patsaranzinzi sakada kudaiso tanzi chiti tichakoma takuti asi takoromoka aiyo kana ira kutokoma pachimabhombisi tombo vakutosiya vanokugirwa dhombi robva vatsama zhete ratopera right tosende takutaura manje mabizo ekuru kuna blatomi variko futi kunhirikini haigudu blas kuilanso futiyo tosenda kuna beven hayo beven akauya kunoakasipakapavati plus ndiane ngoma akairanetsa kunoke spikerere aiwa iranetsaka kana mapavati amwe watoti dedzesere kuda dedzesere hanzi mutengera makotsi kane spikerere hanzi mangosvika naro pashabhini makotsi anongotangoreka andisvike varitoda kutondidhonzerana bvomfeno yatonzwa nekuchema paringari weekend kutsikoserekta mbonekere uye nemushini akunetonzvinira vamwe ndotozoona kuti aiwa gasira ndopezera ndatokana kuti ore ngodira muzidhishi zombe zibhavhu nongoshama ndiri muzibhavhu kuenda ndichichapura bosi unenge wawandisa aiwa beven nemadhamu yakava big respect toenda futi kuna mupano wangu ted aripo futi pauk tobamuka futi pane mwe futi apa chimoko chamunochiona mai anzi nyarai akaperera panhikinapa akaperera paKFC apa
usanganeka mukamutatu unozati mutatu mabhima ti macomfortable toto kakati Davis kudai saka unozama pane churu kakahambuka kakatadza kuya uzona kruhera ayo kakataza kaunokena kakavhuzhi kakati Davis so comfortable twachera kauti totondofamba nzere mafana ngomureza kachiraundi kana Daniel akazonda kunochinja vhuzhi kapanoza munhu achanobanda bhotoro zvichavana kuzonokomimi ona but akazonditira bo zvakaita se adzokereni zvakadzoka but akati panjakoma mese muchaita se muchanzuniro iye futi timu netimu rake rimwe ririko anenge sistani yake ere kana nemurume wayo aiwa vamwana vanonakirwa vese nenu bosi anoona handibizo changu ndapedze handikwanisi kukakararisa bosi igozha vese ana chief kana dhaba aiwa chimudhara kacha takatomboya kunoku ndiye mumvuta adamboti kandaka munhirikinzi uchamhembe mazano chingorisizika inda chief vanombomfa zvo but vaita hanzi ndichakuitirei something bcause hanzi damboti muite se muchazosipaka but nozati munhu wekuti mazano ari pagwazhi gwazhi ombotosipana futi saka inenge ringeri achanenge akamawandira wese but still aiwa mudhara wedu tozoenda futi momzede bosirere momzi unozoti aiwa vagara vanoita zvinonzi unozoti vangoita manyukunyuku ma5x papane zvimwe zvipapipeline but hazvizonditsemure pagajeti vo ndikazondonikina aizonakidza kana kuti vanhu anenge akutoiziva mutedonge tasetera but inofanira kunge inikini zvinongoitika kwasete kofuti kokonzere kune imwe momzi amene dhokta emboita zvaiita chichi iri zandakambobanda bcause plakseta seracho mwanozokoma takatsva kudhara papanozoti mabizo dhokta kadhokta chiremba variko futi iyo ziterereke futi neimwe timu yese iriko anesina operata mabizo azvimwe nenzenge ndakatsvo nemwana wevhauyoriamc okupa ma10 ndombi pepa ikandelatsonirikinika ikandeyemwe akati plagisa aka plasika kakatoya musi wakanaka musi watikandira ma17 ozoita umwe munhu kuti tk aiwa icho chibaba chipanechi aiwa icho chinongozoti mudhara yangu chemoti nikini kutoona pana uri wekaka ndirikinodzava mudhara itempiwe ndikinei tozoita aiwa correct ene chedu chimbana chepaseri pandikatsamira pana pagodobisi chakamboita manyukunyuku futika naking alfred aiwa chibaba futi ndewedu aiwa muna anozowanzirawo zvake negraft nekudai but aiwa maelders edu kwatakabva kure tiri tese pazvedu tiri mungoma cha tichidzitsemura tiita zvo zvataita nemunhu mr sizi yawe papana chitori mupano bose unozani madhezet edu tikatobva kana kunotsemura ngoma cha yatonoita skiri imwe kudai sondokenani pahwindo zvototi kule seizovhunduka machikuti madhezet ebhonona pasofa kamudaini sizironana kuti iwe munhu anga asiri pachi asiri mudheni apa dondezoona nditori mudheni chi ndikatobhezofuga musoro madheze ndopadairwa cheri mupego pozi uchafundira gasi etapira patikazorwisa kuti wari watrampeti nikinichi ibladders but inenge richiri mupego inenge redi tambogeze pochibhodhora inenge chiri brown yotonge chiri black anga usingageze aiwa ayotosimbisa futi itimu angotava kune timu dzese rambai makadaro simbisai chanuru aiwa munotongosimbisa noti anzisimbisai magara mukutongosimbisa muchinzumiro lazava musachika ipapa pakanikini patinosvika panikina pane patokenda zvimwe zvinonzira apa choto chingori straight manyembani asi atanyasobatwa kuti tinyasotaura zvimwe zvacho bo zvimwe zvacho hatite zvekunikina zvinongwauta zvega zakuti gasolini rinoita zveso zviitese zvifambe sanodaiwa thanks rambai makada kuna vandarosva handina kukurosva iko izeyo ndasimbisa mese ndati munhu wese ana masendeko akati tose saka hapana munhu asareba euchapa hamuna kumisa ndomabizo kandi kuti unotochitondigaisa euchapa aiwa ona kuti to vanhu vacho maniclis unotochondigaisa ndondataura kamwana wevhuka pandatiivula pandachitotobrataka ndisanobdisiwo wakonda zvaikanda kusongirisho saka usina kuwela wakonda kuzosanobdisiwa ndati mwana wevhu itorimo kanopre wosaka zvinapika zviripo kanoinonoka gwejemura unoigetsa irimo ndatomukanda ndikati aiwa hati wakangani bcause aiwa itimu shaunozoti yavandototitira yakapenga unotorwadza kana mwana kuti akwana zvikuzofamba sei batooneka zvikuitika manje vamwe vacho manje neri kuita vamwe edu macho vachatonakirwe nezvikuitika bcause amukuziva yakaitika mai manje kwafonso aiwa right mirai tikugadzire ipapo unoziva zvinoitika muzheti mukuzvarwa kwedu unoziva pane panguva yekuti unozvarwa kutanga kutononikidzwa namomzi yako chaicho chipiwa chi
wakatotsika gajeti anozvigeta unongochirerwa nditi uzosvika nguva yekuti warumurwa waita sei wakuronza uchikena musango waita sei ugetsi kuti munhu vakanomira sei ndopano paunofanira kuchivhurika brain manje wakunogetsa kuti no kwandiri kuenda uku kwakamira sei andiri kugeta shitira saka uyu mani akazi even right now achiri ngomwa mukaka wamunhu but mamuziva kuti mukaka wacho ipepepe hapana saka amene kuti anenge atangosvina kana ropere kana kuti amene kuti arida kuita sei bose unzi ende unodhija osa ndikatokutaura ipapo unogona undotovhundika pano uri kuona wikino iri handambetonge tazivanyanyibatika endaka taitomukira kwedu kumamogoko anozoti itemino izvi zvakudaro taitomukira chitenda kachano kuti tikene mukati uyu manje akatodzvanyirwa bhatani rotonosvika otongokene apa nengorovhani racho abva atonogiriwa unozoira tinokumbogo ndikatotauri grade 1 agiriwa 3 hono pasina overtime kana chii yokuti kaisosupana zvako zviri bhobho unobuda nengoro rako rikuri but iwo otodzvanyirwa bhatani rongoti otongosvika kuserendende sekuri wakuti unoita se but ona dinga atori dinga manje asi mugaikata kutomupara tatamisa parivhore vanhu chaicho bozi mukana uyo haudzokeze kumhanya futi zvasana nekuti bosi munhu wakagumbira unozoti ipapa yakatonzwa kutanzi kana mhomuzi yake chaiyetovava unozva ndova nekuti panoona ana mhomuzi anogula nemabhipi yaka vanongoti gabva vangokirari unongotouraya munhu unoziva unouraya munhu kana nemaitiro saka kuti kubata huro chete odzipa munhu ndokukitisa munhu no maitiro ako unoite mubereki anenge akobereka anorwadziwa nemaitiro unongo uchite kuti but mwana wangu ndeibiko yari kundiitire anotorowa neana handiri kuzviona saka iti kuti uyu vanhu aiwo ndaacharwadziwa enezi anodamboitwa nonzi chi kungodya getsi kosi pamwe ane purani yake yaanayo zvinoonoda kosi iyo ngango crafters osona nhasi atofura doko plus haisi kamba nemanga tipi mazembani tipi mazembe ungate jerere iwa uzondimukambani kana wakena unenge wakena isolo kuda pano vanozonzwa kuti saka rinorema chigo wakambori ngwate ukavela zvarinoita hachambori pamano haatomboiswe kumasaga achinonosvikeko andoiswa kuritsono unotokandwa pabho plus manje atori negwazi rari kuti anotopulata vheti kupfuura izvizvo takasvika akakwadza mangende munyingopfuura uchimboresa anochitaura anoti unoda kumunhu ari movha mwari totsimura chingende chakadai so makutodai so mukuita nyanya nandipezera tikomunda makakanda munhu irino wakuti uchinjwa kukandwa pachi kana togona kubaya lepasi maine nyaya yake mbatuti inozobaya lepasi unotokana but maikona zvinoita mumogoma unotofundiswa zvatifa chirimo unotopiwa munhu dzakufundisa munhu bcause mazhetobho papaka zvinobhokuya ifanika vedata capture kuseva kwaiva hauna iwobho zvishoma zvaunonirikina wobho kungoenta kechikubayirira but unenge watopa tsono wakabhara fo but pano yakaita tongonondara utomutenda toti mwoyo wenyika musatibuke tese because kuti hanzi wanisini rikaora musati hanzi isi isati izokandazha iroro kamune mamwe ari bho ozvishoti kakanga akadari hazonzina inenge atopoisi inongorosvika saidazi rakadaro arakidza unhu wake imuchido makarakidza tinotokisire maoko tirambe makadaro zvamufanira kana kune timu dzese uriona grins zikuita magrosimbi nechivese anofanira shambare kana vakatitira handisakasetwa chirukazi nanarizini erizini anga ari mubhozi anga ari muranguzha akachigula but anga atori muchirukazi chakanotiita nabriggs nasekuru hamwe vakavhunduka ngoro kana iunosati kaseta vakutopanda nagostara vanio gostara but unoserekda kuti tite hondo nevanhu ava ana adika zvitese hazvibudi at least tikangonopa nesomething hakungotora because german vaita chi nerudo rwavo tingoavoida chi shongo hatangogwamura because hatungeke twatatuti niyo zvese penzi parifanira kukenda kana 2 liters panokeno kana 750 sini pakenozi 5 kg pakena 2 not 2 pakanokena tumasupaketi tumapex tumatombi for 3 but isangotano isimunhu wataitenda ndigerman german wakaita thruchi rudo rwavo andadhibha imwe timu yangu kuna albert kadiyo kuzoita selector welazi aiwa big respect imwe mafia vafeuzoti mabizo mamanotoita achita se achikoma because igozha handiri kunyeperekeredza aiwa igozha kutoti
zvimwe kwose kwazonaka ndida kunyazoplata netimu kandotoenda mudheni ndotobva kana kwawedzera because iona kuti kubhizi kujinya lepazi andititete umati telebaja pezera ndadhibha kandaida kumbare ngazi yakunogedha ashiza auta aiwa nemwewo timu yetangonzo hakuna na south kune vamwe timu kuna nabhosi iri kunzwa kuti hakuna vamwe ari kunzwiniro saka ndikuona kuti zvetiracho resi kutonakidza kuti